Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Muritani. Makadiko. Makadiko sekuru. Muritani kumuyi. Kwakadii kumba? Aiwa kumba kunani kwakadiko kuno sekuru. Chabwino. Chakuyamba mukhala kupona. Chekutanga makabva kupi? Ndobva kwaGutu. Ndomukhala. Ndokwamunobva. Tinotenda kudaro. Chabwino. Sabhuku wanyumbani. Sabhuku ndiani? Tiri kuminda kumakombo kunonzi tongoshandisa chete nyaya yekutaura kuti tisobva kuchikwiza. Chabwino. Mambo. Mambo ndiani? Ishe ndivaGutu. Chabwino. Kubvunza kwandikuchiita uku. Kubvunza kwandiri kuita. Ndikuziva kuti udapita kare mutare mangu. Ndikuziva kuti wakatopinda kare mudare mangu. Handiti? Tikareva nkani. Tikataura zvatakataura handiti? Tinotenda. Takawirirana ukareva kuti ini panapa tiwe ndiribe kubiri. Ukataura kuti inini sekuru handina mari. Tinotenda. Ufana kuti nkani yangu ibude padecha. Ndoda kuti nhau yangu inyatsobuda pachena handiti ka? Tinotenda. Kuti vantu vari kunze uko vazive zviri kuchitika. Kuti vamwe vane matambudziko vari kunze uko vazive zviri kuitika. Aiwa tinotenda sekuru. Chabwino. Iwewo ndibe kukugura. Inini handabvira ndakutenga nemari handiti? Aiwa ndinotenda. sekuru. Iwewo nepakamwa pako ndowareva weka kuti tiwe ufana kubuda pamedia. Iwewe nemuromo wako ndowakati sekuru ndoda kubuda pamedia. Aiwa handiti? ndinotenda kudaro. Buda kwamukachita po pano. Kuuya kwamakaita panapa. Mudaya muri vatatu. Makauya muri vatatu. Mazowedzera mabwera musha wese. Makazouya mamusha wese zvawo. Tinotenda. Chabwino. Ndizvo zvakaitika. Tapinda mutare. Tapinda mudare manje. Pakutsvaga zvintu. Pakutarisa zvinhu manje. Kuti chani chikuchisokoneza Ngo chii chiri kunetsa kuonera pamhuri? kuchita. Kuti sei mhuri iri kutambudzika kudaro? Ndikaona ndipai wako iwewe. Ndakaona kuti ndibaba vako. Aiwa ndinotenda kudaro. Pai wako tareva nkani alibe kukana. Baba vako ndataura nhau iyi haana kubvira aramba. Akabva areva kuti tiwe zviri bwino kuti tipinde kumuyi tikachose zvinhu kwamune mutsikana aipenga. Akabva ati ah zvakanaka kuti sekuru mupinde mumusha nekuti kwangu mwana wangu musikana ari kupenga. Aiwa ndizvo. Atambuzika. Atambudzika kwenguva yakareba. Nekurwara. Nekurwara. Ndizvo. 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 Chabwino. Takawirirana pano makandinyamura. Tikawirirana panapa mukanditakura. Tikaenda tese kumuyi kwaGutu. Tikaenda tese kumusha kwaGutu. Ndakafika ndakamenya nchito. Ndikasvika ndikaita basa raidiwa kuti ndiite. Ndakabvisa zvintu zvapai zvaikonzera kuti muntu vanhu vana mumuyi vapenge. Ndikabvisa mishonga nezvikwambo zvavanga vakaromba zvaikonzeresa kupenga kwevana. Tinotenda. Wamvesesa? Tinotenda. Tiri pakati pakureva. Tiri pakati pokutaura. Ndareva ndichiti zvandabara pano. Ndakataura ndikati zvandauya panapa. Pane umwe mwana pomwe ari kupenga ari kunja usati ari kupona. Pane umwe futi mwana ari kupenga asipo pano. Aiwa tinotenda. Ukati ndichite tani. Ukati aiwa sekuru zvino ndoita sei handisi kuziva. Ndakakupasa mangwana kati kamborosa achabwera ega. Ndabva ndakupa mushonga tishandisa mushonga wese muhomwe mwana uyo achava ega. Aiwa tinotenda. Ndobwera vachita mwana wako Ndiye mwana wacho ari kutaura kawo. Yoritaniwe. Wakadii mukomana? Right zvangu. Chawino uri bwino? Uri right? Sumuka. Eh. Hanzi mbosumuka toni. Timbirembo pamwe uchiti tambirambo. Mbondimbira toni. Tipeyo mvura yekumwa vasekuru negate timwe vasekuru. Mvura yekumwa vasekuru negate guru vasekuru. Mvura yekunwa vasekuru negate guru vasekuru. Chawino. Iwe zita rako chitowani wewe? Zita unonzi ani? Zita ndikushandisa rekuti Tranos Tsvakira but ndinonzi Trinos Mutambara. Zina ro mbavani? Zita nderani? Zita ndera baba wababa vangu. Sekuru wako ana wamankwala uja. Vane mushonga uko wakashata. Ndinotenda. Bwino. Uchiri kudziva mabora udachita po pano? Ukuziva kuti wakauya sei panapa? Eh, ndinoziva. Mkhana kuja chani? Nhau yako ndeye wakainga pano. Ndakangouya ndichinzi nababa tiri kuenda kwabamunini. Pano pavanini wapo pano? Sabamunini wakaona? Handisati ndavaziva, havana kundiratidza kuti ndeava. Bwino matenda ako njechani? Urwere hwaunawo ndewei? Zvamanje manje urwere hwandinarwo ndehwekurohwa rohwa kwandaitwa makuseni. Ndiri kurwara ndikuwa ruoko nekumagaro. Ndokutenda wako? Ndourwere wako. Eh. Ndowakudwara iwewe? Ndochirwere chaunacho? Ndo zvandiri kunzwa chete. Chadidi? Sure. Eh. Ko kurasika nzeve? Ko kurasika pfungwa? Kurasika pfungwa kwakangova vanhu vangotaurawo vangoonawo ndichisvutawo vakungoti ucharasika pfungwa. Mosho waisvuta chani? Waiputa chii? Ndaisvuta mbanje netobacco mogo. Nachani pomwe? Nechii futi? Ndikazopedzisira ndakurova ngoma. Nechani pomwe? Nechii futi? Ndikazorova dombo. Nechani pomwe futi? Nechii futi? Nedoro. Nechani futi pomwe? Chii chimwe futi? Zvikabva zvaguma zvakadero. Chabwino. Ukuona mumbuya kwako? Ukuona mashure kwako? Pana museu popo. Pane road papa, pane door riri papa. Ndati ubude nakunje upite kunje. Vhura ipapo upinde ubude kuseru. Uende kumushonga. Buda nepopo. Buda nepapo. Iwe buda uende. Vhura ka ipapo upinde. Ndikushaiwa ndopavhura sei. Kochani? Koinda. Pane wo. Uliona ndani kuti pana museu popo? Waona sei iwe kuti hapana door ipapo? Pakavakwa. Chadidi? Sure. Eh. Bwino buda. Alright. Chibuda ipapo. Hanzi chidzoka huya kunoona sekuru. Chabwino. Gara pansi. Chigara zvako pana baba. Una mazuva mangasi uchidwara? Une nguva yakareba sei uchirwara? Ndangoti kubva pandakatanga kusvuta 2020 da ndo pakatanga kutaurwa kuti wakutorwara. Kusvuta dombo. Waikuta chii? Ndaisvuta mbanje. Dombo, mbanje, brongo, Dombo, mbanje, moa, brongo, fwaka, dzenza. Koja, chii zvese usanganisa zvese. Zvimwe ndada kutongomanikidzira ndakungoona vamwe vangu vakubatwawo nhapwa zvakaita sengoma nedombo ndikapedzisira ndakuenda semunhu anoda kuvanunura. Ndaienda ndichinovamonerawo mbanje. Unoona chani wewe? Tengerawo zvavanotengerawo tosvuta tese. Iwe. Kuvanunura. Eh. Kufumara kwachiri ndokununura vantu. Saka kuputa kwawanga uchiita wanga uchida kuti dzitambudziko wabatsire. Hanzi wainwa wanunura sei? Kazhinji ndidai vaive vanzopomerwa mhosva dzavasina kupara kana iniwo vaindibetserawo pana Iwe nkana kaisipatika kuti kuti zvakunoka. Sekura kuti ndauya zvakutaura ndisi kunyatsozvibata kuti nayo nyaya Iwe kuda kuti kuputa kwachiita wainunura vantu. Saka kuti kuputa kwaita mbanje nemudombo waiti kununura vamwe vanhu. Ah, zvembanje ndakarota ndichinzi svuta ndigokuzarurira. Ah. Ndobva ndati mondizarurira sei ndobva vati ona munhu uyu. Ipapo munhu uyu aive kusaidi kwandaichera madhobha kuromu. Ndobva ndanzi mudzingirire. Pakunomudzingirira ndobva aita sekuti ari kuuya ndobva ndaenda chaizvo chaizvo. Ndobva ndanomuti ndichida kunonhonga foshoro kuti ndimurove. Ndobva ndaona pasisina munhu. Ndobva aenda ndichobva ndatonzi chimuka pambu yako yapera dhiziro. Ndobva ndamuka ndichinotarisa ndobva ndatanga kufunga ndichidzokera ndatodzima pambu ndichidzokera ndikati ah, saka mbanje ndichatodzibhema ndichisvika ndinotora dhiziro rangu ndichidira ndichipomba mvura yangu ndobva ndaenda kubhesi revamwe vakomana ndobva ndanotaura navo ndichingovatodedzera hope ndobva vatoita midzi dzavo Uyu nkana yekurota iyi Eh. Ndobva vatoita zvinhu zvavo faster faster ndobva vatondigadzirira ndikati ah ina ina ndidiye kunwa iyi amukundida yoda ndipa iyi ndoda yandarotesiwa ndichitopiwa kuti svuta Eh. nekuti munhu wacho ndamuona anga ari murungu anga ari pasaidi pegomba redu ndikati munhu wacho ndamuona anogona kundiitirawo zvinhu zvakanaka Eh. ndobva vatondimonera ndobva vandipa ndakabva ndangosvuta ka 3 ndobva ndatovasiira kubva ipapo ndobva ndatosvika pamaini ndichiwana mukadzi wemurungu wangu atouya zvikai nhasi ndoda kumbokupawo mari umboenda kumba shamwari wakashanda zvinondinakidza ende mvura yapera dhizi ndiri kuwana rakakwana ndobva andipa mari yangu ndobva ndati ndokuzarurwa kwachona ndobva ndakatanga kuti ndoda kunoona baba ndobva ndakatanga kutouya kuona vana baba ndanda kuratidziwa nzira dzangu ndega ndichitongofamba kudai ndanda kutoona kuti ndinofanira kufamba wakadai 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 Saka inkhani yakurota inkhani zvidachitika Zvakutaura izvi wakaita kurota here kana kuti zvaitoitika? Ndakarota zvikatoitika. Usiku wowo. Zvakaitika kwatochena. Because ndakangoti ndichisvinura kwanga kwatochena ndichitomuka ndichitoti ndichibva ndatanga kufunga hope dzangu chiwa pambuya kutanga tutututu ndikati tiziyo riya rachitaugwa re ndichibva ndaenda ndobva ndanotarisa ndobva ndadzima. Saka murungu akakupa mari? Akandipa 100 dollars. Kumba wakasvika nemari? Kumba ndakasvika ne8. Yakasvika here mari baba? Zvimwe ndakandatenga zvekupfeka. Eh. Ah, vana kutoiona nekuti ndasi madhezi vaida ndaingofambira kungonovaona ivo ndasingafambiri kunovapa mari. Oh, okay. Eh. Saka yakazoenda kupi mari? Mari yakazoshanda zvimwe ndakatenga mbudzi dzangu 2. Eh. Dziri kupi mbudzi idzi? Ah, dzakazotsakatiswa. Wakatenga uchibva wapa baba? Aiwa ndakadzitenga ndikasiira kwasekuru. Oh, okay. Eh. Saka apo una chani? Apa unei manje? Zvamanje manje ndiri kungogona kuvaka. Iri kupona nyumba yacho? Iri kupi imba iyi? Pane yatakaisa slab iri kuGrenary, kuGrenora. Kwauri kushanda? Eh, ndokwandachitovaka mai manje andiri kuona dhaka iri. Eh. Ndokwandaitobetserana nevakomana tichito. Wakariti? Rini ye? Dzulo. Ndi Ndezvanezuro. ndezvamanje manje. Ah, ah, zuva. Last month. Zuva racho nderini? So ndichazivi ndasingachateedzeri zvemadheti ndada kungoita zvinhu zvangu. Ndisingatarisi madays kana madates. Robert. Robert. That madhara aleve mabwere akachitambura pasho. Alright. Anza nasekuru unoda kuti baba avo ambotaura mawiro akaita mukomana nenhoroondo yezvawakaona nekuita. Nematinisi andakachiita. Nemabatsiro andakaita. Iyo baba. Pamusoro changamire. Chawira. Eh, ndingati inini mawiro akaita mukomana uyu pamba. Iyi yanga iri nhau yambokurukurwa nasekuru vachipinza mudare vachinditi mawiro atakaita baba vako nevanin'ina vako ndo vakatanga kuuya vari vatatu vari kupi kudare kuno kwavasekuru vanzwawo kuti kuno kwaita chii mbiri yekusunungurwa kwevanhu mumatambudziko eh. zvichemo zvevanhu vachidavirika vachiyambutswa saka isu takangogarawo pasi tikati ah, nedambudziko ratinaro iri tafamba taneta takatenderera kuzviporofita nekumwe kwakasiyana siyana tichitsvaga rubatsiro maringe nenyaya dzepamusha pedu asi zvese izvi takashaiwa patakawana rubatsiro taiti tikabetserwa Zvaiita sezvaiita asi pakungonogara kwenguva diki diki toona matambudziko aya otosumukira achienderera mberi totoona kuti ah, ko zvatakaitirwa minamato neminamato pamba zvoto nezvoto zvakaitwa hatina kuona pundutso saka takazoti tagara pasi e, tikarangana vana navabereki tese tikati aiwa nhau iripo ndeyekuti tadiwo tamboedza kuti tiende kwasekuru kwatinongonzwawo nembiri mm. vamwe vachitaurawo kuti vari kuyambuka ikoko Saka takaronga saizvozvo vabereki vakauya kuno nevanin'ina vangu isu tikasara hedu tiri kumba. Tanga tasara tiine dambudziko ratanga tiinaro rekurwarirwawo mukati memusha wedu nehanzvanzi. Asi zvakazoitika vauya e, vana baba havana kungouya vega vakauya nana sekuru vachibva vatanga kudi kuita basa mm. sezvo sekuru vakanga vatotaura zvakare navabereki vedu kuno vakataurira vakawirirana nhau kuti vanoda kuti vapedze dambudziko riri kumba saka dambudziko nebasa guru rakaitwa pamba takariona tikaripupura masikati machena vanhu vese vachiona mm. pasina kubiridzirana kana kudii tikasarawo tichizvikudza tikazvitenda dambudziko ranga riripo hanzvanzi yedu yaiva nedambudziko sekuru vakati ina handisiyi murwere wangu mm. zvikanzi vane zvichemo chemai tobva tachema zvichemo asi ini chichemo changu chachisisina mukana wekuti ndichachichema mm. nekuti sekuru vakanga vatotaura zvese zviripo zvakanga zviri zvigozhero zvemusha wedu mm. vakataura nezvemukomana nezveumwe wasazita wake zvezvakare munin'ina wangu anga asiri pamba saka vakangotaurwa vari vanatira vaviri zvikanzi mazita evakomana vandiri kuona vese vari chii vari musango asi Zvenda kukutaurai ndezvekuti mushandise mushonga wangu ini ndakabva ndapuwa mushonga wangu ini mm. nasekuru zvikanzi mushonga wangu unoushandisa ndikaudzwawo nzira dzekushandisa nadzo mm. ndikateedzera zvikanzi mukomana iye ndaona musina kuita dambudziko rokumutsvaga asi ndaona achauya ega papi pano asi kana achinge azouya muye naye kuharare mm. saka sezvinei mukomana akauyawo sezvakanga zvataurwa nasekuru asvika ini semunhu akanga achiziva nhau yanga yanga yataurwa nasekuru mm. ndokubva ndamubvunzawo asi handina kumubvunza ndichitaridza kuti ndomuremedza ndakangomubvunza ndikati hanai mwana zvawauya kuno kumba Haunawo here zvimwe zvigozhero zvaunosangana nazvo mukati meupenyu hwako? Iye akati, Ababa, zvigozhero zviriko. Ndikati, Iwe ungagona kusununguka kunditaurira semubereki wani wako. Ndiudzewo zvigozhero zvauri kusangana nani nazvo. Ndomva arondedzerawo zvigozhero zvaaisangana nazvo mukurarama kwani kwake. Ndikati, Zvakanaka mwanangu, ini ndine nhau yandinayo. Ndanga ndichifunga kuti iwe neni tizame kuti tinotora mari. Ndine mari yangu iriko yandakasevenza e, iri kwakare kwaMupandawana kwedu ikoko. Ndikati ndaida kundotora mari iyoyo tigone kuwana kufamba tiende kwatakanzi chi tiuye dambudziko ridi ripere. Saka sezvineiwo e, ndakabva ndashandisa mari shoma yandanga ndiinayo pamba ndobva ndafonera munin'ina wangu ndikati bamunini Ndakundikana kusvika ikoko ndaona iwe ndiwe uri pedo. Chindiitirawo kuti undibvunzirewo mari yangu yandakasevenza ikoko kana waiwana wobva wanditumisirawo kupi kuno. Nhau yandiri kuda ndeyekuti ndidi ndifambe nemukomana uyu dare riya ratakanzi nasekuru tidi tigofamba. Munin'ina wangu akaitawo sezvimwezvo nezvandandataura akandiudza akati ah, ndazama kutaura navo asi kuti zviri kutonetsa vari kungotaurawo vachiti mari havadi havana asi ndanga ndichiona sekuti zvanga zvakakosha kuti imi muuye kuno mozotaura navo ndikati hona kadambudziko randiinaro mwana mai angu rwendo rwandiinaro ndatosara ndamira negumbo rimwe chete kuti ndiende kupi kuharare ndaitoti iwe ukatambawo dare iroro ikoko wondikandira mufoni ndobva ndadi ndafamba amunin'ina akazamawo nepaigona akandidzosera mhinduro yekuti a ah, zvanga zvichitorema zvinotoda imimi mukoma kuti muuye muzopihwa mari nekuti matauriro avari kuita ah, inini ndiri kutadza kuzonyatso kudavira zvavari kundiudza ndikati zvakanaka ipamunini sezvineiwo ndakabva ndazama kukweretawo kune vamwe ndikakweretawo ndikati veduwe iko zvino ndine dambudziko mwana ari kutovazve zvakare munhu anoda kuti abetseredzwe ndiri mubereki ndikaramba ndakamira nemwana asi dambudziko ndichiziva kwarinoperera hazvina zvazvinodi zvazvinoreva ndobva ndatora mwana uyu ndikati ah, ini handichagoni kuita zvinhu zvangu ndega ndakatora mwana ndikaenda naye kuna mukoma wangu ndokubva tasvika kuna mukoma mukoma ndokubva ndamuudza nyaya akandiudzawo sekudzisa kwakaita akati ah, munin'ina nyaya wandipa asi ini handisirika mukuru baba varipo vapenyu hati chitorai mukana wekuti tiende kuna baba tondozivisa baba kuti dambudziko hezvo tinaro asi tikaita zvinhu zvedu tega baba vari vapenyu mangwana inogona kuzova yaimwe nyaya inenge isingagoni kudavirika ndikati mukoma handioni pane chakashata pane zvawadi zvawataura hatiendei tinozadzisa sei setsika yedu yechivanhu tobva taenda tikanodii tikanokumikidza baba nhau baba mwana uya wakataurwa nasekuru wakauya asi kuuya kwake kwaita Tatafunga kuti tiende kupi kudare kwasekuru tikati zvakanakai. E, tadaro ini ndakazoti nguva diki diki mari yanga isati yagadzisika isati yaungana ndobva ndati achiregai ah, timbodzokera ndidi tigadzise zvandachida kundigadzise mukomana uyu sezvo ane dambudziko ini takangoitawo kamwe kakuti kakurevara kwenguva diki diki ndobva adzoka atopinda munzira adzokerazvo zvakare kwana sekuru kuya mari yanda ndawana yekuti tifambise Ndakachibva ndatoishandisa pakumutevera zvakare kumvuma kuna sekuru vake. Ndinosvika kuya kuya munin'ina anga achiziva zvakare tine dambudziko. Iye haana kuzombondibata pafoni nekuti inini foni ndanga ndisisina ndandatorasa foni pandaiteera mukomana uyu. Munin'ina uya akatoti achiregai ndichibetserawo mukoma sezvo mukoma ndichiziva kuti haana chi mari muhomwe. Tobva atoenda achibuda magutu achitoenda nekuti iye unoshanda magutu achibuda magutu achitoenda kubvuma achisvikawo kwakarahwe kune kwakuine mwana nekunosvika kuya anobva auya nemwana inini ndichisara ndodaiwo kuti ndisvike kumvuma kuya nditonzwa nzi mwana akatorwa nezuro ndikati ai paita dambudziko ndokubva ndadzokazve kumba ndokuchitanga kurongazve zvakare kudii kutsvaga imwe mari ini ndandakwereta mari ndichiti ndotouya naye kuno kuharare ndokutsvagazve imwe mari ndobva ndatozonowana mari kuvabereki ndotodzoka ndoti ababa ah, handisina mukana wekuchaenda kuharare iko zvino ndatomira asi dambudziko rakangodii rakangomira nakuti atatopedza nawo tatotaura kuti ndienda harare asi ndakazodzoka kumashure ndoita breakdown zvikanzi hazvina kuipa chiuya utorei yandiinayo e, wozoti kana wawana hako mari dzako sezvo une zvimwe zvimabasa basa zvatinoziva zvaunoshanda Wongozoona paunenge wakwanisa kuwana mari dambudziko rapera. Chotoda idambudziko kupera nekuti tikaramba takabata mari dambudziko tiinaro. Hazvina zvazvinoreva. Ndikati ah, zvakanaka ibaba. Ndakaendawo ndikanotora mari ndokuchiuya kupi kuno kuHarare nemukomana uyu. Nedanho ranga riripo mwana uyu manzwa achitaura achiti baba vakanditi ndiri kuenda kunani kuna bamunini. Zvanga zvisiri nyore kuti ndimuzivise kuti ndiri kuuya naye kuno nekuti zvanga zviri kuitika nemarwariro aanga achiita nezvandaimboona nezvandaimbotaura naye. Pane pandakatombozama kumutesta ndichiti hatiende apa tinodii tinobatsiridzwa tigogona kuwana mafambiro tinogona kusangana netsaona mukufamba kwedu. Eh, akatobva atsika madziro akanzvenga akatobva azoenda kwaakaenda akazodzoka ava manheru pamba ndikaona kuti ah chakanaka ndechokuti inini pache zvangu chiregai ndishandisawo njere dzangu ndakashandisawo njere dzangu dzekutoita blibal kwaari kuti ndiwane masvikiro naye kuno ndobva ndataura saizvozvo saka kuuya kwandazoita kuno ndichizotaura nasekuru sekuru vachitaura zvakare kuti muzukuru nhau yandataura newe pane here chandambokutenga nacho kana chandakambokuitira kana kutaura newe zvimwe zvingava zvekuti ndingava ndakataura newe pachikona idi sekuru hapana chavakadii chavakataura neni parutivi kana kudii asi kuti vakauya vakatibatsira ini ndikava ndikaturirawo zvichemo zvangu kuti sekuru pandanga ndichitofungidzira kuti ndinogona kuve napo pacho hapasisina nekuti pfuma yakapera panguva yekutanga tichishanda pakushanda kwatakaita saka iko zvino kuti ndichiwana chimwe chandinoti ndinobvisa pamba handisisina saka izvezvi ndatongova munhu atongomira ndichishaya pokutoti ndiwane pokutangira saka ndandaa kutochema kuti pandiri iko zvino ndiwanewo rubatsiro kana kuruzhinji rwezimbabwe ndikawanavo vanondibatsira vaviriwo vatatu pamusoro pedambudziko remwana wangu ndofunga mashoko aataura ese mamanzwa mukatoona mukadzidzawo zvamadzidza zvisiri zvandataura zvandataura zviri parutivi pazvo asi semi henyu mungagona kunge muine zvimwe zvamatodzidzawo pakuita kwani kwenyu kwebasa renyu asi zvadaro inini ndatarisa dambudziko rengu remwana ndiri kushuvira zvakare kuti dai zvaigona mwana wangu adzokedzana e, pfungwa dzake agonawo kuva neupenyu hwakanaka asiyawo zvakare dambudziko raanga achitaura zvese kubva pane zvinodhaka zvese izvi zvinorema pavana vamakore ano kuti udzidzise unoshaya kuti womira pamusoro pechuru here kana kukwira pamusoro pegomo kuti utaure kuti vana siya kuda kwani kuda kwani kwevari muvhu vari kuita sei vari muvhu vanondinetsa chero dzimwe nguva vanotondimutsa vachindibvunza kuti ko bvudzi riripi eh. ko fodya iyi uri kudii eh. uri kuisiyirei eh. ndotombozama kuteerera chero mai pavanotombotaura kuti siyana nefodya eh. ndomboisiya kana zve two days ka eh. but pa two days idzodzo vanotori vanotouya vari muvhu eh. ndosvika pakutozoona kuti arega ndivatsvakire vari muvhu ndanana Ah, ndivazivi zvangu. Oh, unongona vauya chete. Eh. Oh. Saka hanzi ukaputa fodya uku ndokuti uite sei? Ndokuti ndizarurirwa. Chero ini ndinozozvionawo ndega kuti dzimwe nguva pandoswera ndichienda kunotsvaka mari uko. Eh. Eh, mari iyi ndichifanira kungoitora apa but ndozongoenda ikoko ndonotsvakira ikoko ndodzoka futi ndotsvakira kupi. Kunzvimbo kwandienda. Bwino sunga unditambire pamwe. Bosunga tonombotambira toimbichana. Tombonditambira. Sumuka sumuka. Uchiimba uchitamba. Imba uchitamba. Ndipewo mvura yekumwa vasekuru negate timwe vasekuru tipe mvura yekunwa vasekuru negate timwe vasekuru mvura yekunwa vasekuru Alright, tigara pasi. Apa Titia wacho kwamuyangana unomusuwa kuti ndiye muntu aipenga Robert. Hanzi Tito wacho kwamuona anga achirwara nepfungwa iyo kwamuona pari zvino haumuzivi. Apora. Apora. Hayi sure. Video yanditenga yekunja kuya rebwera mamwe zuro akuzotenda kuti haa akudzoka pamuna wacho. Marimwe zuro akatouya zotenda kuti murume wacho ari kuuya zotenda sekuru Yeah, sure. akagara zvakanaka. Apora. Apora. Ngada chitika. Nhau yakaitika. Pai wacho. Baba vake uyu. Akatsvaga mangwara. Akatsvaga mushonga. Wamudimba. Wemumunda. Mangwara aya. Mishonga iyoyo manje. Anga asingabvumiri mukadzi kuti apite muhozi achitenga chimanga. Mishonga iyoyo anga asingabvumiri mukadzi kuti anopinda imomo chero ari kumwedza achitora chibage kuti apepete chiende kuchigayo. Ndopaada dzonga zvinhu zvacho. Saka iye vakadzi haana kuvaudza mhiko vakapinda ndopakakanganisika mhiko. Ukona ngani kuchitika? Kona nawe kuitika. Kuna vantu pato. Kune vanhu 4 vari kupenga. Vari kupenga musha mawo. Titiya. Tete. Kamwana kamusikana kangono. Kamwana kamusikana kadiki. Katotobara futi ndo tokarapo pano. Kakatouya futi panapa ndikakarapa. Kapedza masondo mawiri. Kapedza masondo mawiri. Wakapora ndokadaya ndokapora. Ndokadaya pakupora. Ndiyo akatanga kupora iyi. Vuka titiya. Kubva kwauya tete. Kobwera uyu. Kouya uyu. Kobwera kuno mumwe futi pomwe futi asipo futi. Kune mumwe futi asipo futi. Nakutenda umwe. Urwere mumwe chete wekupenga. Adaenda maprofita ambo akanzi ngozi chari chari kanata. Maprofita akanzi ngozi. Palibe ngozi uyu ndiye fiti akaromba uyu. Muroyi ndeuyu ndiye akaromba. Akataura ndimudenda. Akadaira kuti aiwa shuwa zvinhu ndezvangu izvi. Kuzvichosa zvinhu zvire. Kuzvibvisa zvinhu zvezvi. Ndokupora kwachiita musikana. Oh, ndokupora kwakazoita musikana. Pandasvika. Pandakasvika. Angana rupuso yamatropa ya, ya yanga damange vakuba mudenga. Tambo yekumasoja uko yanga akamusungira mudenga so. Achita baruja manje. Achita noise musikana iye nekupenga. Aisho. Umwepo mwana tsimba kumwe. Iye futi ane simba futi ngomana. Asi mangwana nampasa ndakumaliza. Mishonga ndinomupa manje ndoinopedza simba. Kana makombinuti anopaswa kuhospitali kana mapiritsi anopiwa kuchipatara aya akwani nemangwara yangu asvike pane mishonga yangu kana kabwera uchivawa uchiita tani kana kwava uchitovawa uchipengereka uchiita sei wakavhomera kungonya basi ukangonya chete zvamara zvatopera mweya ana simba iye ane simba futi ngomana iyi but simba vobalibe so asi simba izvozvo haana padabwera paakauya anga ari worse manje anga akatodarika zvakuita zvakuchiita kuti muti utolewa nkhani unozonzwa kuti nkhani dzacho asi kumveka bwino bwino kuti aitoudza kuti nhau dzikutaurika apa aiwa hapana kana hwani chikunzwika aikuudza kuti ndakutopita vefe aitokuudza ndakutoenda izvozvi ndakuenda kuti ndakubuda ndakuenda achikuonekani mudakara muno muno ndakumboenda manje Okuenda kukoni kuti? Hayi ndakutoenda ino zvese zvamara saka zvese zvapera manje kuna vantu akutambudzika nautenda kune vazhinji vari kutambudzika neurwere bwino mutoriro uripombo chokwadi mutoriro uriko asi mhepo yemuyi iripo asi mhepo yemusha iriko takayangana titi ava tikatarisa teta vaimenya mutoriro vairova mutoriro here ko kamusikana kaya kana 13 years kamusikana kaya kana 13 years kamwana kamusikana kangono kaipenga na 13 years kamwana kadiki diki ka kaipenga ndakarapwa pano arapwa mwana uyo Eshuwa. Aya, tinotenda. Mapesesi. So apa anti tayamba tachosa saka pa tatanga manje apa tabvisa mhepo iyi ndakuchosa zvese ndakuchibvisa zvese udati wosunga vomutambiso kuyangiza sezvadachita mwanzako ana tranos sekuru akuti kune vakomana ainzi ana tranos vaipenga pomwe vaipenga futi nditambire ndozokuyangisa ndikuzwa zvavaichiita izvi saka ufanira kutamba apa kamera ichikutora ndozokuyangisa kana wapora apo kumberi kwozoratidza kuti ndozvanga uchiita izvi simuka toni simuka nditambire pang'ono matambira toni sekuru uyatira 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 uyasigurira uyarora uyasigurira uyarora ndodawo mumwe chiti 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 anotora matsviki ndodawo mumwe chiti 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 anotora mastiki Alright. Ndichazokuyangiza wabva. Ndichazokuratidza kumberi kwatikuenda kwatete. Eh. Zvawachiita izvi. Ndokuzokusipai nhamba mogara madzikanda mogara mazvikanda pamufana ari paapo. Arikoni. Ariko. Ari paface 4 apo paWhite House. Arikutochita chani? Anoita nezvei? Anoita zvezvibhakera, anoita zvechikoro. Siya zveboxing zvezvo. Iwe. Mukadzi wakura dzikumveka bwino bwino one. Kusanganisa sei nyaya iyoyo? Eh? Ah, anenge akatokopera live ye anenge achinzi mukuru. Alright. Eh. Bwino, mbotsanangura nkhani yako bwino bwino fana mbomba pang'ono. Hanzi chimbontaurira nyaya yako, imboitaura tinzwe nyaya yako, mafambiro aiti. Funa lini kuti usanganise nkhani? Usasanganise nyaya, taura nyaya yako one tione timboteerera. Nyaya yangu one. Ah. Nyaya yangu one ndeyekuti zvizhinji zvingangouya asi kazhinji ndee ndichida kugara ndiri munhu anenge achizvishandira nevanhu vangu vandakavhura navo makomba. Saizvozvi ndiri mukuru wavo pakuvachengetera chikwama nekuvapawo zvikwama zvekuti vafambe kana kuti kuri kwekuti vakuvara kana kuti kune vakuvara hamaya dzavo ndichivapa mari dzavo vachienda vachinorapisa hama dzavo. Saka manje kana ndiri kuno uku Ndeitoshungurudzika ndikati zvimwe zvandee ndaona kana zvandee ndarota zvikapikisiwa kana nemunhu wenyama ndee ndinoda kutopikisawo ndosiya ndamuoneka ndomudza kuti ah, rega ndifambe. Ndee ndoda kutofamba kutoendawo kunzvimbo yandee ndichitonzi svika. Saka asi kurwara hako haurwari? Ah, kurwara zvangu ndiri kungonzwa ruoko neukuku kwandandopondwa pondwa uku. Ndikati ko mhosva ndei handinasana kubvunza zvangu. Ndobva ndangomirira kuti vangoita zvavari kuita ndikati ah, pamwe zvichapera. Asi ndachingovayambira varume kwazogona kuzoita hondo uku kana mukada kuramba muchiita zvamuri kuita izvi. Nokuti ndandina kukonana nemi, handina kunetsana nemi. Saka asi tiri kuwirirana kuti kurwara urwari? Eya, kurwara zvangu handirwari. Kuda kana ndazorwara ndopamuchaona ndega ndichikanyaira ndichienda kuchipatara. Ah, alright, pakanaka. Saka apa usi kudwara? Apa usi kurwara? Eh. Bwino, pawari apo uda nkhani zingasi? Apa wataura nyaya ingana? Chandiri kutongoita apa ndataura nyaya mbiri. Yechani? Dzokodzo dzwareva, dzokodzo dzwareva. Utaura panze dzokorora utinze futi nasekuru nyaya wataura. Ndaichiti dzimwe nguva ndikafunga zvekuenda kubasa ndikarara ndikarota hope idzodzo dzekuenda kubasa ndikawana mumwe anondikonesa ndeuyo unosiya ndangomuoneka kuti shama rega ndifambe ndo kana aramba ndotofamba but munhu iyeye anozogona kuzoti dzimwe nguva anondidzora achitumira kana mumwe munhu ndozvimwe zvinozondibhowa mukurarama kwangu manje. Saka pambanje chikumenya ndinazo pana ndikupase mbanje. Hanzi mbanje uchiri kuputa here ndikupe mbanje nasekuru? Eh, ndinosvuta. Kodombo? Kodombo. Dombo handicharidi because pandakarirova kahwani ka. Rakandirwadzisa panapa huru apa. Unomenya tani dombo? Rinoputwa sei? Unduzambo. Rinoputwa sei? Funa kumenya ambo impano. Hanzi umbosungirawo sekuru. Ndanga ndakalaitirwa ndobva ndakweva kudai ndikanzi usaisa muhuro but ndanga ndatoisa kare. Unomenya tani? Unenge uchiiputa sei? Unenge uchikweva kudai. Unachani unopatisa Ndoshandisa kamwe kakaita like kasvimbo kekumasoko kekumajohani marangi kaika kadai. Kanenge kari ka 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 kangoti ka ka bulb. Kanenge kakadai. Kakuti unolaita unoisa uku. Uku kwakavharwa uku. Wolaita panapa. Wokweva nekuno uku. Mugura kupona? Unotenga kupi? Ah, ndina nawo kuita rekutenga ini. Ah, ah. Munhu wabva akatongondiona akati. Iwe nacho ndifuna munhu. Taura chokwadi waitenga kunani? Munhu paakatongondiona Ah, akati ah, iwe. Ah, Mugura kupona. Aiwa, unotenga kupi? Anotopiwawo. Apo nani? Anopiwa nani? Asingazivi kuti nani. Nichita kupi zingasi? Inoita mari? Taura kuti panobuda mari yakawanda. Nichita kupi zingasi? Ah, handizivi. Saka unoputa zvinhu zvasingazivi mbwa? Saka unoputa zvinhu zvasingazivi? Dzimwe nguva ndotombotengawo mari zvinhu zvemari zvenenge akakurawo munhu achitongomwawo achingodyawo asingatizivi nezvemari. Saka Makomana pamuseu manje namura pazvo kuti mosangana paroad moti ngatitaure nyaya manje tobuda. Makumana pamuseu muri awiri basi. Mosangana paroad muri two munotaura nyaya. Ndikatitaure ngani doni? Ngatitaure nyaya anotaura here? Ataurika Hapana ngani? chinobuda. Hapana pakaita. Asi chazvakanakira ndechekuti tichazozviona mangwana. Tichakuratidza mangwana. Wabva, ndakanisa kuti dzakureva dzese dzose. Kuti nevamwe vako muzoona kuipa kwazvo. Handiti ka? Wetsudzukana. Alright, sunungukai sekuru akutanga uchibatsira kubvisa mhepo iyi handiti? Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi.